unobvundusa apa kuida wakutovhunduka dzara ndingofunga kuti ndiani anofambika pa ndindogamusango kamwe ndakujoji zizepe dzewa dza fembera futi ndigira chii zvimudhori tara ndakuigira some vegetables. You know, you like vegetables, I know. Yeah. Uchachinzwa ere chirungu kana ndongoenderera nakutaura saka wamafarira waita basa ako nditotorla nemuriwo nhasi nemuriwo waita basa adii so sekuru variko umba havako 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 nhasi havako alright mazana anongogara kubasa kuvarungu vavo zvesekuru ndendiri ndogangwa saka ndokwanisa kuuya zvenguva ndayazotei ndachiti sanditi uri kubika ndobva ndazongorarira pauri kupedza kubika pane pandichaenda kumba wabika ndidizozveni ndozvavavira nemavheji ako handidini murivo wako tinawo isi murivo wakumba kana ndadzokera nemurivo wako kana ndozvauya saka ndadotiriwo ungondibikirawo then pane pandoti kana ndaguta ndoendaresei manheru kana zuva rangovira zvinengasvaa matosvandikiya madhondo zvandikasedzi iti saka unongondisoterawo ndoya ndichidya wakadai nongonokapaipo vanoti uri kuitei ikapo pamba manegama kai vauye manheru vachizotarira kuti ndiri kuiteiko vakakona uripo kudini ndandirovesana sekuru saunza ako mavheji amwe tokera ako zve sekuru akatondiurayira mbudzini zvezvo anosiya ndiurayira mbudzi puga puga panouya kuti ndisevese mavejiagadhenanamanegama unongoshatawo nekudzungaira unonga uchingoruza makomborero nezvinhu zvina basa inini pane nini uri kufuratira muchato senzeni hapana umwe munhu aunoona akaita kunga ine investor